yangu yakamira yakadai. Ndiri mukomana ane 23 years. Asi life iri kugozha, but handisi kuzivawo kuti urombwa hwedzinza here o pane ari kundishandisa. Inini kutaura chokwadi neeji yangu iyi, handizivi chinonzi mukadzi. Ini ndinorasa mbeu nguva zhinji ndakarara, izvo zvinozokonzera kuti nhengo yangu igare ichivava. Zvakaomarara chose, uye ndinogara ndichivhunduka nguva zhinji ndakarara. Pakurasa mbeu apa, ndinogona kurota mukadzi ndichida kurara naye, but pandinongomubata chero ruoko, ndinobva ndatorasa mbeu ipapo tisati tatomborara tese. Inini kutaura chokwadi kudai, chero kupfimba musikana hapana kana chinotombobuda, kunyange akabvuma, but mangwana tinoita setisina kumbotaura tese kana nyaya dzelove. Muno muSouth Africa ndakambodanana nemumwe muXhosa ndikarara naye, but handina kana kunzwa kunaka kwemukadzi, uye ndakabva ndatsemuka foreskin kunge ndachekwa nereza. Uye pari zvino ndiri kuona sekuti nhengo yangu yave kuramba ichiita diki. Ini ndauyawo kwamuri hama dzangu kuzotsvaga kubatsirika. Ndibatsireiwo vedu nenhamba dzevanhu vanoita zvemagirazi, uye back to sender. Ndinodawo kufara zvinoita vezera rangu, asi hazvibude. Mari chaiyo yandinoshanda haina chainobuditsa. Vedu ndibatsireiwo please. Ndichafollowa comment section ndichionawo kuti mungandibatsirawo sei. Mazvita hei.